Auya machiefs litati again mabuz atimiswe mateza ndaenda kuchikoro ndaigara backseat ndaizviita mugai ndaizviita mubhanditi muleseni rehistory ndaitoita mesi ndagara ndakatsurwa nenyebhanga malessons asi ndaiti mesi mukundiudza nonsense tanga tiine muskanzwa inini nafireflex rimwe dei tikatema se nemanachisi vakatitora vachida kuti tiende kuofisi ndakazongoti se my apologies simba nafinias ndiwo vangadya maranjisi munozviziva wana ndiite zvemagrudges ndianangati ripotera chiwido nabonji ndatomborova tumaclash nanamanpis kuchiri nabos dzimana nadj nice ndatombofarira chirungu listen to this kune vangava dhipa zita nditadi ndezombotaura dzimwe nyaya dzadziri dzebhais chero iri yechokwadi ndaiwedzera maspice panyaya dzangu magais ndaiwanzomalais dai kwaipiwa ndaitotora iri price zvaienderana kuti ndoenda here nhasi ndaitomboenda kuchikoro ndodhibopinda muclass tichirova mafreestyle netimu remagasi papo kare kare teunasata kunzi fiogis ndanga ndine mukonyo kwete zvemafanisi nchiramba kurohwa kuchikoro nchindakabhadhara fees mfana wangu chidas ndowandaizopinzisa bisi mona schoolers airamba akadya isi akafanana nakaspasa adye mapichi snikis joe romero tiyewe kutichas taifamba tiri 3 taitonzi migos asi ndachenjidi munhu tarisaone nhasi pomfo ndipo pandakazosangana nandini t madaizi ainetsa namaititi mari yekurekodha chipiwa naangoti vamwe vachitibatira dho hanzi vanoimba chi madaizi andaenda kuchikoro ndaigara backseat ndaizviita mugai ndaizviita mubhanditi muleseni rehistory ndaitoita mesi ndagara ndakatsurwa nenyebhanga malessons asi ndaiti mesi mukundiudza nonsense tanga tiine muskanzwa inini nafireflex rimwe dei tikatema se nemanachisi vakatitora vachida kuti tiende kuofisi ndakazongoti se my apologies simba nafinias ndiwo vangadya maranjisi munozviziva wana ndiite zvemagrudges ndianangati ripotera chiwido nabonji ndatomborova tumaclash nanamanpis kuchiri nabos dzimana nadj nice ndatombofarira chirungu listen to this kune vangava dhipa zita nditadi ndezombotaura dzimwe nyaya dzadziri dzebhais chero iri yechokwadi ndaiwedzera maspice panyaya dzangu magais ndaiwanzomalais dai kwaipiwa ndaitotora iri price zvaienderana kuti ndoenda here nhasi ndaitomboenda kuchikoro ndodhibopinda muclass tichirova mafreestyle netimu remagasi papo kare kare teunasata kunzi fiogis ndanga ndine mukonyo kwete zvemafanisi nchiramba kurohwa kuchikoro nchindakabhadhara fees mfana wangu chidas ndowandaizopinzisa bisi mona schoolers airamba akadya isi akafanana nakaspasa adye mapichi snikis joe romero tiyewe kutichas taifamba tiri 3 taitonzi migos asi ndachenjidi munhu tarisaone nhasi yo ankoti yo cyber t ndini t chief t